zita ndinonzi simbi yebasa mukoma Sly. Kana ndikashaya mombe dzinodhonza gejo ndodhonza ndega ndorima munda wacho ndokuti simbi yebasa kweva kuti aiwa zvinoda kuitwa zvese ndinoita ndakazvimirira. Ndingade kukuzivisai kuti nhasi unoyo aiwa tafamba masango kuti tizosangana nevamwe gogo vanonzi gogo manzou sarura masango vatoda kuti tinzwe kuti muupenyu hwavo ivo chavakadanirwawo chii chavanokwanisa kubatsira vanhu vari munyika ino yeZimbabwe vane matambudziko akasiyana siyana. Muchirongwa chanhasi tichakurukura nezvemashandiro anoita mashavi enjuzu kuti zvakanaka here uye zvinoitirwei, kana zvakashata vatitaurire, uyewo votitaurira kuti nyaya dzedzimba dziri kunetsa mukati menyika ino yeZimbabwe, gumbo panze zvanetsa, vanokwanisawo here kugadzira runyoka ndedzimwe dzenyaya dzatoda kuti tinge tichinzwanana navo. Vane dzimba dzakaparara vave kutogara kwakasiyana siyana, tichakurukura navo zvekare tichinzwa kuti dzimba idzodzo dzodzokerana sei. Vane mabhizinesi asiri kufamba, vanenge vaine zviri kuvanetsa, zvakamhenge zvichifaya asi hazvichafaya. Toda kuti titaure navo tinzwe kuti pavari chaizvo zvavanokwanisa kunge vachibatsira mhuri yeZimbabwe iri kutambudzika kunze uko ndezvipi zvavanokwanisa kunge vachiita kune vanhu vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika. Tichakurukura navo zvekare tonzwa kuti munokwanisa kunge muchivabata sei. Asi chandinozivawo nembiri yandakanzwawo ndezvekuti nhasi uno tichanzwiririra nekuti chiri musakasaka chinozvinzwira. Pachirungu vanoti we want to hear it from the horse's mouth today as we are here live on Sly Media TV. Ndina Robert Banda ari pakamera. Regai tisawanza munamato sadza richipora, titange kutaura nagogo manzou vhura masango. Mungatanga nekundizivisa kuti tisatapinda muzita nenhoroondo yebasa kuti imimi sedunga munhu makazvimirira sehomwe inogarwa nevakuru vanogara pamuri, tingati tiri kutaura nani? Alright, inini ndinodedzwa kuti mbuya nzou ndiro nevakuru vakagara pandiri, saka ndonzi mbuya nzou. Ndotenda. Inini ndeke kutanga kuti ndione munhu wechidiki anonzi ambuya nzou vachiri vechidiki kudai. Ngatitangeni kuti muzoziva kuti iye zvinezvi ndamunhu anofanira kugara parukukwe ndichiita basa renyika dzemu. Zvakatanga rini? Ndingati ndava nemakore anogona ita 5 ndichirarama ndiri muchivanhu. Kutanga kwazvakaita zvakatanga ndiri kuchikoro, ndiri form 3. Ndingati kumashure uko ndairoteswa, asi zvandairoteswa ndaenda kuchechi kweFM, ndokwaka kunoenda vabereki vangu. Saka ndairoteswa zvinhu zvechivanhu, ndovatsanangurira sevanhu vangasingatendi masviri. Vaitoenda neni kumapastors ndichinonamatiwa zvichinzi dhimoni, mweya tsvina. Saka zvakaramba zvichiti ndaidi ndikatoenda kuchechi ndikanonamatiwa chizvidzinga paya, ndaidzoka kumba ndohwara. Saka zvakaramba zvichiitika mandiri. Baba vangu vanga vashaya, saka ndina amai vakazosvika pakuti rega ndimbonzvenga kubva kuchechi ndimbofamba nemwana. Vangaudzwawo nehamawo dzekwavo vana sekuru kuti madi mambomira zvechinamato mumbogadzisa zviri kunetsa pamwana. Saka takafamba nonga takasvika kuvanhu vanokwana kuita 5 vanoita zvechivanhu vachitsanangura chinhu chimwe chete ichocho. Saka ivo kuti vazozvikwanisa kundoudza vamwe zvakambotora nguva uye zvakatonetsa, asi wakazosvika wega ukaita basa rawo wega kusvikira vanhu vaungana vaisa musoro pamwe chete. Ndo chakaita kuti ndizosvika pandiri pano nhasi. Saka vakatozosvika pakubika doro rekuti vatambire zviri pandiri. Zvinonetsa zvikuru sei kana mubereki ari munhu ari kuenda kuchinamato kuti achitambira nyaya yekuti paridzwe ngoma
ponyikwa zviyo 7 days pozouchirirwa, popururudzwa, poridzwa ngoma, potambwa bira, vanhu vachipembera usiku hwese. Zvakamira sei kuti zvigamuchirike muvanhu vese vakanga vari panharaunda kana kuti paukama hwenyu? Vazhinji vacho vaisazvitambira, asi nekufambawo kwakaita nguva vakazenge vakuzvinzwisisa. Ndingatoti ininiwo pachezvangu zvainetsa kutambirika, nekuti ndaitarisa zera randanga ndiri neshamwari dzangu kunze, ndaiona unge ndazvidzikisira zvakanyanyisa, asi vakandishingisa, vakandisimbisa kusvika pandiri nhasi uno. Pandava ndingati ndatokura chaiko, handichanyari nazvo, ndakutoita sekuita kwaninanzi ndiite panguva iyoyo. Saka zvakanditora hazvo nguva kuti zvinatsogamuchirika mandiri, asi ndisi kutozvigamuchira kudaro, zvaingozviita zvega. Asi ndototenda kuti vakaramba vakandishingisa kuti ndisvike pandiri nhasi. Mataura nyaya yekuti kurota, chii chamairota mazuva iwayo? Isusu vamwe tinorota zvakasiyana-siyana, kandogona kutorota nchiita bonde, imangoti kurota mairotei? Alright, ndairota kazhinji tete vangu, hanzvadzi yababa, vaimbotorwa kumadziva vachidzoswa, vachitorwa vachidzoswa. Saka ndaitovarota vachipinda neni mumvura vachinditambidza mishonga. Saka ndaitoudzwa kuti rukona munhu akadai, ende ndaitosangana naye munhu ane dambudziko rakati rikati, asi neudiki taingoti zvichapera. Saka ndaisiyana nazvo. Nguva dzangu zhinji ndainyanyurota zvechivanhu nezvekumadziva. Pane nyaya yekuti unotanga kutya kana ukarota zvikuru sei futi uri wechidiki. Imi kwamuri zvakamirawo sei panyaya yekurota nekuzosvika pakuzowana zvivindi zvekutaurira vamwe vanhu kuti ndarota zvakati zvakati? Ndaitombotya ndichinyarara, asi ndingatoti nini zvaitika pandirika ndo vaiita zvizhinji ivo vega. Ndaigona kutya ndichimuka, asi kana ndaona munhu andarota kana ndarotera munhu andoziva, ndaipindwa nechimwe chivindi chekutomutaurira. Ndaizoti ndapedza kutomuudza ndoti kondazvitaurirei, asi ndinenge ndatotaura. Paiuya mairota muchipuhwa mishonga yacho icharapa dambudziko rarweyana? Ndaitoudzwa kuti urikona munhu akati uyu ane dambudziko rakati rinorapwa neizvizvi, kana kuti ukaenda panzvimbo yakati uchanoona gwenzi rakati, unotora midzi kana kuti mashizha kana danda racho wokutswanya-tswanya kana kuti wompa rakadaro. Ndaitoudzwa. Pamaiudzwa ipapa imi hamusati magadzwa parukukwe, asi munhu wamuri kuudzwa aziva sei kuti imimi muchapedza dambudziko rake? Tiri kudzokera kumazuva akare kwete zvinezvi. Inini ipapo ndaita zvemusoro wangu, ndaingotaura kuti ndo zvandarota, asi ini handikwanisi kubatsira. Changu ndaikwanisa kutaura, kuzoti ndizomuitira ipapo pakatora nguva. Munhu aigona kutoti zveshuwa ndo zvandosangana nazvo, saka ndoita sei, ndoti fambai kuna amwe vachakuudzeti rosovhika sei dambudziko iroro. Saka pazvaiitika baba vanga vashaya, amai vanga varipo asi vachienda kuAFM. Saka amai vakazozvikwanisa sei kuchiudza vedzinza rekwenyu kuti zviri kuitika pamwana uyu zvakamira zvakadai, uye ndiani akazotanga kuzvigamuchira kuti alright, uyai tigare pasi tese tifambe pamwe chete? Ndingati sekuti kwanamboita mashuroti vakanditungamirira kuti zvifambe negwara. Pamhuri yekwedu kwasara baba 1 natete 1. Saka munhu anga akatoma musoro ndibaba. Saka vakahwara, zvekuhwara chaiko, nobva vaendeswa kumusha kwedu kumasvingo kwaGutu. Vaendeswa kumusha, nobva vatete, nobva vaunganidza vanhu vese. Hanzvadzi yangu yahwara, uyai tifambe, timbosiya zvechechi tiite sei, tifambe. Saka mukuizofamba ikoko ndo makazobuda chokwadi kuti munhu wese ataiwa ngariitwe. Ende pakangotanga kukumbirirwa zviyo, nobva zvanyikwa, vakabva vaita zviri right. Saka ndo pakatangira kuti vamwe havo vakazodavirira padenga
asi munhu wese panguva iyoyo akabvuma. Ndokufambika kwakazoita kuti zvinatsoita nemazvo. Ndotenda. Panguva yakadai mambotaura zvekuti mainyara nazvo nokuti makanga muri wechidiki. Vamwe vamaidzidza navo zvakatanga muri form 3. Vamwe vamaidzidza navo vakazoziva kuti maakufidha matwins sezvamuri kutoita ipapa. Vakati chii? Andino ndakataurira. Ndega ndaingozvitongesa mupfungwa dzangu kuti ko shamwari dzangu idzi. Kutema musingapute kuchikoro? Ndasingaputi. Kuchikoro ndasingaputi. Ndaitoita rekuba ndiri kumba. Ndovotisa, ndonotsvaga. Ndoya ndoputa. Kana ndichigesa mutoilet chaimo. Ndaiputa, ndobuda, ndopukuta ndobuda. Saka zvinhu zvokuti zvaindinakidza. Ndaingoona vamwe asi inini zvakandinakidza kuti ndoda kuona ndikazviita zvinoita sezvinhu zvokuti zvakandinakidza nakutumwa. Ndangozvinakidzwa nazvo ndiona zvichiitwa nevamwe. Saka kuchikoro kushamwari dzangu ndaisatoda kuti vazive nokuti ndainyara kuti vanozozvitora sei uye ndichazovei. Saka ndainyara. Asi zvine zvapasina zvokunyara. Vakatouya ndotwadza kuti garai apa tiite basa. Haiwa zvino zvavamo. Mati munhu vakauya munovati garai apa tiite basa. Takuda kuchinzwisisa manje kuti vamwe vanobatwa kana kuti vanosvikirwa nemhepo dzakasiyana siyana. Imi pamuri pakamira sei? Tingati chekutanga chine masimba chaiwo chinogara chiri pandiri chaicho nditete vanambotsanangura vaya vekumboenda kumadziva vachidzoka kozotiwo mbuya vanofamba nasekuru asi havauyi pese pese. Vanowanzokuuya kana iri nhau yedzimba. Ndo pandinoudzwa rekuita nambuya. Kana pano ane matambudziko kuti pamwe murume ari kuita gumbo panze imba inanatsomira zvakanaka. Ndo pandinodedza mbuya nekuti ndo vedzimba. Sekuru vanongobatsidzira havana randonatsoti sekuru iri. Ndo ravo chairo. Vanotevera mbuya. Havana ravo chairo asi vatete nambuya. Ndo vane basa guru. Ratete rakarerekera kupi zhinji racho? Ratete rakanyanyorerekera kumadziva. Titsanangure kuti kana muchiti kumadziva munatsojekesa isusu tiri maboni free uyo matare mashoma atapinda tiri kudzidza neruzhinji rweZimbabwe rwakateerera panguva ine. Kana muchiti kumadziva muri kureva isi tinoziva ndokwatainobhaguja mombe dzichimbofurapo kwatiri madziva. Alright, kana chiti kumadziva ndikutsanangura nhau yemweya wenjusu. Mashavi enjusu ndo mweya kumadziva. Chimubva matitsanangurira kuti mashavi enjusu anoshanda sei kuupenyu hwedu isusu takateerera tiri kuona paSly Media ezvinezvi. Alright, mashavi emanjusu ari pakasiyana siyana. Inini munhu akatopinda mudare mangu achiti ndine shavi renjusu, ndinotanga ndarikumbirira ndonzwa kuti shavi iri ndinoita nezvei. Kune rechipambi chaicho. Asiri renjusu. Riri renjusu. Kune rechipambi chairo. Kozoti rekushava pfuma. Kozoti rimwe rinotouya richitoprofita. Rimwe rinouyawo riri rebvumbatiro rekuchengetedza. Rimwe rinouya riri rekungo kuti uve munhu anopenya ane manza. Saka kazhinji mashavi ekumadziva ndakarita tichifananidza nedzimu rekwedu. Tinovati vaenzi, vauyi, vakadeedzwa nevekudzinza rekwangu kuti huyai mumire sasahwira. Saka vekumadziva ndivana sahwira vedzimu rekwedu. Saka apa pese pauya munhu panochishandwa sei kana munhu achinge auya? Shavi renjusu iri rinongoshandirawo munhu anenge ane shavi renjusu here? Kana shavi renjusu rinongoshandirawo chero munhu ane nhamo yake? Kana kuti auya kuzotsvaga kuti ini ndoda kupfuma ndoitawo sei? Kana ndoda kuita chipfambi ndoitawo sei? Kana zvinoshanda sei? Tidzidzisei, tauya kuzodzidza nhasi. Ichokwadi. Shavi renjusu iri ndingati kazhinji
randinoona inini rinopinda munomu. Harisi rekuti uya hana kana kuti uya anaro, saka uya anaro anotoshandidzana nouya anaro kwete. Ndingangoti shavi renjuzu rakabatwa nedzimu. Kashoma kufamba une dzimu usina shavi renjuzu. Zvinofambidzana zvinhu izvozvo. Saka inini munhu anotouya ndinotomubatira dare rake rekutanga kana kuti kumugadzira dare rake rekutanga remuridzi wemusha kureva dzimu rako. Handingatangi muenzi auya umba mangu nhasi ndototi chibika utipakurire kwete. Ini muridzi wemba ndinopakura ndopa muenzi. Saka kureva kuti dzimu rangu ini ndo rinopa mukana shavi renjuzu kuti aiwa chimboshavirawo mupwere wangu uyu. Saka harisi rekuti uya nenjuzu saka afanira kuti abatsirwe nemunhu ane njuzu kwete. Njuzu inotobatsirwa nemunhu anenge atori nedzimu. Ndo mafambiro azvinoita. Zvino tauya panapa tiri padare. Mataura kuti aiwa kana munhu auya totoita basa sebasa. Nyika iri kurwara. Nyika ine matambudziko. Zvatingati zvinoshandirwa vanhu mumatare menyu zvakanyanya zvichibatwa nanasahwira ivava venjuzu nanatete nasekuru, ndezvipi zvacho zvamuri kubatsira vanhu zvatingati zvine nhoroondo pa5 years idzi vanhu vaita mudungwe vachiuya kwamuri vari kuya kuzobatsirwa nyaya dzei? Ndotenda inini kwandakanyanyira vane midzimu yakatsipikwa, vane manjuzu ari kubvutwa, nokuti zvinoitika mazuva ano ndezvekudai. Ini nditone nechipo changu ndinobvutirwa nemishonga nomwe munhu ndongosara ndava ini, kana kuti kuna mwana tonotsipika chaiko. Saka ivavo vekutsipikwa nevada kupembedzerwa mashava avo emanjuzu neemadzimu. Aiwa ipapo ndinoti ndinomiramira zvekare nevane dzimba dziri kunetsa. Ndo zhinji kana muchiti kunetsa ini pamwe ndenge ndichinzwisisa manzwisisiro akasiyana neamunonzwisisa. Ndimuri kuswera muine vanhu chii chiri kunetsa mudzimba? Mazuva ano chiri kunyanyoputsa dzimba dzakawanda chipfambi chaparadza. Zvekare shavira ndambotaura remanjuzi tiri kupembedza nemamwe anotidedzera madzudzu, kureva kuti kana wapinda mudare tanga wakumbirirwa usati wapembedza zvimwe zvinhu, nekuti unogona kuti neshavi riri renjuzu asi riri muroi. Saka anokubatsira mufanira kutanga aongorora shavi riri pauri kuti rinoshava zvakanaka here kana kuti rinoshava nemarara. Imi amunenge muchida ndeapi nekuti ese aroda kuita basa rawo muipi nemukunaka? Inini zvangu ndinotsanangurira munhu kuti shavi rako rakamira rakadai zvakwaari, kuti ndiri suduruse nokuti handikwanisi kupembedzera munhu chinhu chakaipa. Zvakafanana naiwa ekuroya nechipfamba. Ayo kwandiri handishandiri, handitomabatsiriwa. Ndinokuudza kuti inini handiri pembedza asi ndokwanisa kuribvisa. Ikastoma kayauya nemari. Hazvibetseri kuti ndidye mari yemunhu ichizompa dambudziko guru muupenyu. Saka ndinomuudza muzukuru kuti muzukuru hona dambudziko rako rakamira rakadai. Ndosudurusa here kana kuti wotsvaga vanogona kupembedza zvakadaro? Chii chakaipira shavi rechipfambi? Shavi rechipfambi rakashata nekuti itsvina. Inini kuvadzimu vangu itsvina. Munhu akatouya muno mudare abva kunofeya kunohura uko, hatitonatsowirirana nekuti vari pandiri vanoti itsvina, vanoda munhu akachena, nokuti zvaunenge waita zvinoisa rima mberi kwangu handichaoni. Saka kana wakatosviba kunyange uri kunguva handikwanisi kutekedzera nekuti handina chandinoona. Rima riri pauri ndonoya runotitiba kumeso, handina kumberi kwandichaenda. Saka zvinokonzeresa kuti namwe achadauya mashure kwako musi iwoyo handichatobatsira. Saka iwayo
matare ese anobva atosviba anenge atosviba zvemusi iwoyo. Ngatiendei kune rekuroya iri, vanhu vada kudya nyama yemunhu. Rekuroya ritori wese nekuti munhu anonzi muroyi ane simba, munhu anokwanisa kupinda nepamudhirabha ane simba. Saka muroyi itori tsvina hombe hombe kuneni zvangu ndakazvimererera. Uchitopinda padhoa pauri muroyi haumupindi munhu. Vazhinji vanodzokererapo, ndisina kuvati musapinda munhu, vanodzokera. Indapasa here. Aiwa, imi mapasa. Imi mapasa. Aiwa, zvinonetsa. Vanhu mashavi euroyi anotengeka here? Kuti rinongouyawo kwavari iro? Tichitaura ngati uroyi hune pakasiyana. Kune vamwe vanotemerwa usiku vasingatosiwe, kune vanotonotsvaga uroyi. Saka zvine paviri, umwe anotsvaga, umwe anoitwawo asingazivi. Asi wandoziva anotemerwa usiku asingazive, akauya munomudare ngamutsanangurira kuti muzukuru dare rako rakadai rakadai. Vazhinji vacho vanoti aiwa sudurusai riende zvaro. Vazhinji vacho vanoti sudurusai. Akutengera akandotora chinhu chaanoziva. Vazhinji vanoti tozodzoka. Saka ini munhu akatozodzoka ndoti maita basa tozoonana. Saka iye zvinezvi pamatare ari kushandwa pane vanhu vakati kuti vabatsirwa nditi? Ichokwadi, pane vati wandei zvakanyanyisa vandiri kubatsira. Asi zvinoratidza kuti zvine gwara. Handingataurini nokuti ndikataura ini zvibude zvakanaka. Zvinenge chidati ivo vapupure vega kuti zviri kufamba. Izvinezvi munongatipe here mukana wekuti timbotaura navo itozodzoka zvekare kwamuri? Wongu mukana ndinokupai, tsananguranai navo mozivisawo vamwe kuti ndo zviri kuitika. Totenda. Vateri tiri kupfuurira mberi nechirongwa chatiri kutaura nagogo MaNZOU vachitidzidzisa sekutaura kwataita tichitanga chirongwa zvakasiyana siyana kuti mavo mumatare munoshandwa sei. Vataura nyaya yemashandiro anoita njuzu dzakanaka nedzakashata. Hatisi kuziva kuti yauinayo njuzu yako ndeyei, ine ramangwana rakajeka here, haikonzerese here kudhumanisa musoro mumhuri, haunyare naro here, hauna kunotenga uri wega here, usina kufamba nevamwe vedzinza rekwako. Kana wakafamba wega, tichasangana mukufamba kwedu kunoku nenyaya dzematare. Ndinonzi simbi yebasa, regai titaure nevamwe vakabatsirwa nagogo. Imi zita rizere ndiani? Ini zita rangu ndinoitwa Obvious Manyenga. Kuti muzosvika pano pagogo mavaziva sei kuti variko? Gogo kuti ndisvike pano ndakaona namba dzavo. Saka ndine dambudziko rangu randinaro mukati memba. Mumba mangu manga musina rugaro rwakanaka, mhepo yanga iri pandiri inini. Ndo zvambotaura gogo kuti mashavi enjusu anoyana zvakasiyana siyana. Shavi rangu riri pakupasa imba yangu. Ndingangoti shaire chipfambi. Saka mumba chaiyo mai musingagarisiki, ndaiti ndikatoona murume wangu ndaimusema, ndonzwa kutoshatirwa naye, ndoto zviri nani kutobuda ndiende. Asi nokufamba kwenguva ndizotsvaga gogo, ndofunga gogo akandibatsira. Iko zvezvimba mangu aiwanda kugarika zvakanaka. Usati mabatsirwa nagogo, imbotiudzai kamafights ekumba kwenyu. Nyaya iripo ndekuti murume wangu kuti ndione seaine dambudziko asina dambudziko. Ini nditone dambudziko asi ndaona kunge ane dambudziko. Maimupomera mhosva dzipi? Maimupomera mhosva dzekuti wahura kana kuti ndaingonzwa ungosemeswa naye. Kukanza nyaya dzemumba yemukata apa, vanhu vanosema vanowanzopira gotsi, imaitawo se? Ndanga ndisingatode, ndaigona kutorara pasi nevana kana kutopfeka hembe. Kana kungonzwa ungoshatirwa naye ndobva munhu wokuti wabva ngobva asingadi kutaura neni. Munotombopfeka nahovhorosi chaiyo? Hovhorosi handina, asi ndaitoti dai ndanga ndinayo panguva yachona iyoyo ndaitopfeka nekuti aitondisemesa. Ndo mashavi achona ichipfambiwa. Iri nyaya yekuti musabatwe chete? Singatodi kubatwa naye, kugumwa naye.
makambozvifambirawo here tisati tasvika pagogo apa? Mambozvifambira here? Vamwe vanomboti tamboenda mapostori, vamwe vataenda kunana papa, vamwe imi makamboenda kupi? Ini ndakamboenda kumapostori. Ndaenda kumapostori ndakaona kuti hazvisi kupera, zviri kungoramba zvichingoita sei zvichingodaro kusvika ndazobatawo gogo kusvika ndisvikewo panapa. Pamakauya imimi pfungwa yenyu musati mabatsirwa nagogo, pfungwa yenyu muchiuya kunoku makauya muchiti muda kugadzira murume wenyu kuti aite sei? Ndakauya ndine chinangwa chekuda kuti ndigadzire imba yangu kuti tive tiri vanhu pamwe chete, ndisamusemewo, ndisamutorese chinhu chisina basa. Ndimakauya here muchiti handitoda kumusema kana kuti makauya muchiti aiwa ndoda kumugadzira kuti vamwe vanouya vakakunana gogo vachida kumusunga nhengo? Kwete ndakatoya ndichiti tifarirane mumba ndimufarirewo nyange pabonde chaipo ndimutorese murume wangu. Ndozvandakauya ndinazvo izvozvo. Zvakazvaitika kwenguva yakadii kuti museme murume wenyu? Nguva yanga yati rebei, ndofunga 2 years. Ndaiti ndiri munhu wekuti ndaienda ndichidzoka asina mhosva, ndomutsvagira mhosva ndoenda ndichidzoka. Asi kwekusiri maienda kupi kumashops? Kumba kwemai vangu wandakaberekwa. Saka zvinhu maizoti imi kana madzokera kumba kwamai venyu chichaitika muri kumba kwamai venyu asarako? Chaitika ndechekuti ndaitonzwa mwoyo wekuti zviri nani kuti ndiende kana mubhawa chaimo. Asi sekuti zvinhu zvekuti ndati ndaikwenda mubhawa ndakatomupinda mubhawa macho. Asi zvinhu zvekuti ndaima ndadzoka futi pfungwazve kuti murume wangu imba yangu. Ndodzokerazve ndonopiwa mwana, ndine vana 4, ndichingodaro vese ndaingoenda ndichingobuda kusvika ndizotsvaka gogo akandibatsira. Muri kumba kwenyu kwaamai venyu mainzwa kumuda murume wenyu? Ndainzwa kumuda asi kumuswedera padhuze. Mukadzokera padhuze? Mbatondibohwa singaiti aitondibohwa. Angondipa mwana ndobva ndatobvawo ndoenda. Ndobva mazouya kunoku. Gogo vakasikoti chii? Gogo vakanditi shavire njusu. Shavire njusu iri vakanditsanangudzira vakati muzukuru une shavire njusu asi riri rekupema vanhurume. Shavi rakaipa rechihure rechipfambe havana kundivanzira. Ndikati gogo sekuti munhu ndasingaride ndasingazvizive kuti ndozvazvo. Ndikati gogo ndozvipedza sei? Gogo akati aiwa muzukuru zvinopera. Ndikati zvinopera gogo, handinombobhilivha. Ndikati zvinopera gogo, gogo akati aiwa zvinopera muzukuru. Saka ini zveshuwa wakandipedzera dambudziko. Ende zveshuwa murume wangu nanhasi aiwa imba yedu aiwa yasununguka. Moto chaiwo? Aiwa moto chaiwo. Makubvisa mega? Aiwa ndega ndakutobvisa ndega. Ndakutoti aiwa zvanonoka dzimwe dzenguva ndototi baba pindai mumba. Pinda. Kutombotenderera. Kumboti aiwa sindoti aiwa baba pindai. Sekuda kuti zvinhu zvanga zvichimborema kwavari vakutoti mukadzi wangu aiwa munhu. Aiwa zveshuwa. Mukati iri kutapira? Aiwa iri kutapira kwete mbichana napitapi chaiwo. Ichokwadi. Saka kune munhu ari kuona ari kunzoko ari kusangana nedambudziko, mungamuudze kuti azive sei kuti ukaona zvichidai zviri kureva kuti une shave risina kunaka riri pauri kwete kuti unenedzere mumwe munhu? Izvo zvamuri kutaura ndine vakatowanda vanosangana nazvo vachiita saizvozvo, vari kutomboyowo kunoku. Nditombovati endai kwagogo munobatsirwa makadaiwa, variko vakatowanda. Dzimwe dzenguva ndombobva kuchitungwisa kwanzvimbo dzakangosiyana-siyana ndichitoyawo navo ndichivaperekedzawo hama neshamwari. Aiwa zvavo zviri kuvaitirawo, vari kutendwawo gogo kuti aiwa gogo vari kutibatsira. Chokwadi. Imi mashoko enyu ekutenda kuna gogo ndeyekuti chii? Nhasi uno vanhu vachikuonai paSly Media makambotendana muri mega kaisina tauya nevanhu veruzhinji. Tine vanhu 500,000 vanori kuona vhidhiyo yenyu. Muri kuti chii kuna gogo imimi? Ini mashoko angu akamira kudai so ndikuti gogo zarura masango, rambai makadaro nekuumbiridza mhuri inenge yakupindana netsaona dzakasiyana-siyana. Vanoumbiridza, munhu anoumbiridza asingadi chakaipa. Munhu wokuti aiwa anotiitira kuti zvinhu zvedu zviite mudzimba, kunyanyira mudzimba umu. Aiwa gogo ngavarambe vakadaro. Mune vamwe vanhu vamakakoka ka 2, 3, 4 ko apa pane vanhu jawi nhasi uita kuisai mudziva rizere vanhu vari kutambudzika. Munovati chii takanangana dambudziko rekunetsa kuri kuita dzimba nekusemana mukati memba nevamwe vari kusvikirwawo nemashavi asina kunaka ari pavari? Munovati chii?
Inini ndinongopira nyaya yangu ndakadai so kune hama neshamwari dziri kutambudziko nezvandanga ndiri sezvandanga ndinazvo izvi ndinovati huyai kuna gogo Zarura Masango muitirwe nyasha muitirwe sekuda kwavakandiitira aiwa zvinoita ini zvakandiitira huyai hama neshamwari ini zvangu zvakandiitira ndiri kufara mumba mangu tiri kupembera ichokwadi zvavo zviri kuvaitira kana uri kunze uko uri kusangana nedambudziko rekuti zvinhu zviri kunetsa mukati meimba yako uri kungonzwa kuti murume wangu anongondisemesa uri kungonzwa kuti dai anga asipo asi kana ukasuduruka paari unonzwa kumuda kana wangosebera paari unonzwa kumusema kana wakadaro ndiwe wakafanana nemuzukuru abva panapa ari kutaura kuti kwakanga kusiri kuda kwake asi aifungidzira kuti zvinhu zvakatobhadhara zvitori right ndine right yekutovenga murume wangu asi rakanga riri shave rakanga riri paari. Bhaibheri roti chido chekuita zvakanaka chirimo mandiri neshungu yekuita zvakanaka irimo mandiri asi ndinopepuka ndaita zvakashata zvakaipa ndo zvandinoita asi ndazoziva kuti chakaipa ndo chinorarama chiri mukati mangu. Tiri kupfuurira mberi nechirongwa tichitaura nevazukuru vakabatsirwa nagogo. Izvi ndiri kutaura nani? Muri kutaura naDelight Manyenga. Ndinova mutwini wemunhu anga akagara pano. Ndauya pano kuzotenda gogo Zarura Masango. Upenyu hwangu hwaive hwekuti murume ndanga ndisingamude yaita semhepo yekuti ikavhiringidza inini yaenda kumutwini wangu kuita kunge takasundirwa mweya. Ini ndaitoita kunge ndinovata nomumwe murume kumadreams mukurota uyu kuti achizobata inini manje aita kunge ari kubata moto. Saka zvodaro uyu kuti abate murume wangu kuti azibata inini ndaita kunge ndikubatwa nemoto ndaitonzwa kubayiwa munyama dzangu. Saka moziya munhu womurume akwanisi kugara nomumwe murume mumba. Saka murume uyu akaroora zveshuwa. Saka aimva atoda kuunganidza nasekuru hanzvadzi dzanamai vangu aitendawo nehanzvadzi dzanamai vangu sezvo kuti nengu mufamily medu hatisina anatete vakafa. Ndotongwa nehanzvadzi dzanamai vangu zvaita kunge zvapera. Ndodzokera sofa ndinaona 2 ari form 4 nari grade 6. Ndodzokera futi taigona kungowirana 3 days. Zvodaro ndichirota hope dzangu zhinji dzaingouya ndakavata nemurume murume akangojamba 1 day rechiti anouya ndakatovata naye ndichinyatsonzwa kuti ndiri kufara ndiri panguva yangu zvekunyatsofara. Murume wangu manje kuti auye kwandiri zvairamba. Mandatsvagawo namba dzagogo Mansoho tsvaga namba dzagogo ndakauya but ndakauya ndisina kakutenda kaikai ndangova ndichingoti ndiri kungobatsa ini ndandisingadi zvekubatsirwa ndakutaura chokwadi ndainamata Seventh Day Adventist Church zvokuti zvese zvemaprofita masvikiro ndaizvidzikisira asi kurudziro yangu ndiri kungotiwo mhuri yeZimbabwe pana akateerera musadzikisire. Ndasvika pano ndisati ndataura nyaya yangu vakati muzukuru femba bute rangu ndobva ndafemba. Apo imimi muri kubva kucheche kuSDA apo manzi fidha yematwins. Ndakatotaura chokwadi ndakatopiwa bute moyo wangu chakati ndozvipichi izvozvo dai ndaziva kuti ndisina kuita sei kuuya ndobva vandimanikidza ndobva ndafemba. Ndobva pane kutaurika kwakaitika pandiri ndakazotsanangurirwa kuti pakabuda tete vakataura vakati ini ndini ndakagara pamwana uyu handidi kuti avake chinonzi musha ndosvika ndichimudzinga kumurume handidi kuti agare nemurume. Saka gogo vakafamba neni handidi kunyepa vafamba neni imba yangu yange yatonetsa zvanga zviri zvekungoti ndiri kugarira vana murume wokuti apesane neni aingoti tiri kuchengeta vana but mweya wokuti ndiri mumba andinotaura chokwadi ndanga ndisina asi nekubatsirwa kwandakaita ndakutonzwa kutoti ndiri mumba mangu chero murume akaenda kwaanoenda ndotonzwa chishuwo chekuti baba dai vaita sei vadzoka
ndoda kutenda kutaura chokwadi kana nezvimwewo zvinhuwo ndakutoitirwawo 1-2 nemurume asi ndiri munhu yangamborarama upenyu hwekusafa nekuda kwemwetsvina yemadzinza ndiri pasuffering ipapa makasafa kusvika papi uye chii kutaurai kusafa kwenyu kwakuri kuita sei kuitira kuti mumwe munhu ari kutinzwa paSly Media zvinezvi afananidzire kuti awane reason yekuzotsvaga gogo. Totenda ndakasafa pakuti chekudya chaicho changa chisanyatsobatiki. Murume anga kuita yeye kungoti ndoda kungochengeta ana kuti wane mararamiro. Chekupfeka chandakasvika kupinda muwardrobe kutengesa hembe kuti ndiwane kuti nditenge chekubikira vana dzimwe nguva murume uyo asadzoki kumba angadzokawo kumba kusina bondera azviiti. Saka ndakagara dzamara ndozotsvaga gogo. Handatsvaga gogo ndakaitirwa. Tisati tadzoka pakunyaya yekutsvaga gogo apa tanga tida kunzwisisa kuti muri kugara nemurume wenyu pai pamaiti makuda kunosangana mainzwa kupisa murume uyu manzwa kubayiwa maizomuita sei iye zvaizomushotawo kuti kusii uchindiita zvakadai so how can you do this munoziva baby nematauriro emazuva ano kuti baby how can you do this to me ndaitogona kana kutoizvazva ndaita kunge munhu anogarwa ndaiwana simba zvokuti nyangwe akada kundibata kudai so ndaisabatika nyangwe akada kuiti avatineka mumwe musina ngotoarega ningodai so ndaingoita sedanda ngodai ngoti ita kuita sei upedze achingovavaradza mara atoudza mukoma wake nehanzvadzi yake inini vakanditonga muromo wandakakwanisa kupindura ndewekuti iye kana aona kuti zvangu zvamukona ngaita sei ngaatsvage mumwe sekuti uyu munhu aida kuzama kumentena kuti tichengete vana tiri pamwe chete aingobudawo kunzi it's obvious munhu anotobuda nekuti hakuna isingavi yakatenewai aitobuda asachiita seyake achidzoka mabva kunoku mashandirwa nagogo handitika shaviriya ranga richikugara iri richidzinga varume rabva ngatitaurei musi wekutanga kunatsonzwa kuti miri wangu wakupisa musi wekutanga zvakaitika munhu wangu anga ajaira kungoti hapana ndakutaura chokwadi ndakatogeza zvakanaka vandatoda kunorara izvo kwezvo akadzi kuti munopfeka tuhembe tokuti ndinyatsoita se ndinyatsoonekwa asi mumwe wangu akazama kungondigno hapana ini manje nepfungwa dzangu ndikati apa zvinenge zvakuita muviri unenge wakunzwa muri munhu wenyama mafeelings anenge aita sei akuuya ndofunga akupisa ikona kuti takarara kuma 8 9 ndisina kupfeka 10 11 12 hapana kana action ndatanga kuzvitongesa ndikati asi mushonga zvandagadzirwa nagogo asina kushanda ndarara asi hope hadzina kuita sei hadzina kuuya ndataura chopane nyaya isina kugadziriswa kai unenge wakuti dai zvachiita nekuti unenge wakutonzwa kuti aiwa zvaita sei zvashanda ndo zvamakainga saka inini ndakazongoita wenge munhu waita mavato pambedha ndangoti gumbo kwachekwa pamusoro pemunhu munhu yakamboda kuzama ndofunga pfungwa dzake dzakati inormal here kana kuti zvi zvikuitika ndizoona kumapast 4 ashashatanga kuita sei kubata basa zvaro ratoita sei ratotanga kuitwa saka pari zvinhu aiwa ndoda kutenda aiwa timbotaura zvemusema kuti zvepari zvinhu sei kumukutisa ipapo chii chakaita takaita mutambo wakatambwa tikafara kutonyatsofara chaizvo kubva ipapo murume wangu handidi kunyepa kusati kwaedza muna kudzokorora here asi angarege kudzokorora akubuda kuenda basa kuma66 kakatosiya akatose zvinhu zvanga nenguva azvasuwa mazvisuwawo ndazvisuwawo pasina mhepo manje inovhara pasisina izvezvi ndakutozvitsvaga kutoti hawa zvokuti nyange akada kutomboti kana ndakaneta nekubasa ndakutaura chokwadi ndotobatikana kuti kuneta nekubasa ini ndichinzwa kuda asi munotombotangawo here aiwa ine zvindakutanga
kuti asha ndakutanga kuti ayo tenderera kuti ase kuno ndakutanga ayo kungobata-batoka kudai so wotoziva kuti ayo mai ava nhasi vakachaja zvanga zvisaitiki zvakuitika saka ndoda kutenda. asi mhepo dzine jealous vedu kukubirai mufaro kudaro mhepo dzine jealous mwe madzinza matinokurira unogona kukura unokura senike ndine mwana wangu wotokura akatopiwa kunzi iwewe uchava murume wako achava nhingi izvo chinenge chiri chikwambo. Handiti chikwambo chiya chotogara neni chindifudza zvikandakura saka kuzoti ndizororwa nemurume manje anenge ato murume vaviri mumba avagarisana nekuti ndonyatsoona mhepo dzai dzakandibata ipapoka ndaiti kana zvisaiti chaizvo taiti ngatimire baiwa mwena ngaabude nyange akati chindaisisa munhu asinganzwisise kuti murume anorespektiwa kana tandase even chero kutombowacha chaidzo ndaizowacha zvangu atomborova kana kuti washeni katatu pamwedzi ndozotora ndowacha ndaitongomona ndingati semwana wangu wandakazvara but nekubatsirwa nagogonzo ndinotenda. akateerera ari kusangana nematambudziko amaisangana nawo kukare aya ekushaya bonde kuita jurawo pakati penyu nemurume wenyu munoti kudii kwavari vari kuona izvinezvi paSly Media? Kwamuri mhuri yeZimbabwe ndinokusiyiraiwo chitsvambe chekuti zviriko mukati mekurarama kwenyu kuti pane majirawo iwe nemurume wako hapana bonde mumba hamuna mufaro hakusi kuda kwenyu but kuda kwemafamily amakaberekwa makarerwa kupiwa zvikwambo kunzi ndo murume wako. Asi ini ndinoti aiwa tsvagai gogo nhamba dzavo muvabate gogo manzou vanokushandirai vanokubatsirai ini ndiniwo mumwe wenyu dai ndiri benzi bhiza chero rasatani ndisingadi kuona chinonzi murume pamberi pangu saka ndinoti kwamuri aiwa tsvagai gogo dzimba dzenyu dzinonaka kaubhinya kakapera here kekuda kusunda murume kuti kana uchida huya izvozvi topedzerana? aiwa ndoda kutenda kakapera zvazvishoma zvokuti ndato muzukuru wedare wokuti anotoudzawo vamwe kuti aiwa zvangu zvaita nenyaya yekati ndabatsirika ndato muzukuru wedare ndofunga ndakutowanzogara ndiri pano kumba kwangu ndekwamachipisa uko asi ndakutowanza kugara ndiri pano nenyaya yekuda kungoramba ndichivakiridzwa ndichidzoredzerwa pane zvakaipa ndichivakiridzwa. Ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe. aiwa tinotenda sikana pane zvimwe zvamuda kuwedzera? Zvandingawedzere ndizvekuti pamberi nagogo manzou vakandibatsira imba yangu yamoto yakutapira ngeuchi chaiwo wakabikwa neshuga. Aiwa ndinopa kutenda mhuri yeZimbabwe. Kuda kwaSatani anonzi iye akauya kuzoba kuuraya pamwe chete nekuparadza. Iye zvinezvi muZimbabwe Satani ari pashishi rekuparadza dzimba dzevanhu. Iye zvinezvi varume vazhinji vari pabarika nezvikwambo sekutaurwa kwamaita, asi vazhinji vari kuzopedzisira vamasingle mothers ana baba vakwavo vachisvikawo ikoko zvisingambonobatsira. Asi chiri kuitika ndechekuti kune vakatumwa kuti vazogadzirisa nyaya yekuti vabvise mhepo inoenda pakati pevaviri vanenge vadanana. Satani naMwari ndo vanhu vaviri vanoziva kwauri kuenda. Satani anoziva kuti uchagarika nemba yako iyi obva aunza chikwambo pakati pako murume nemukadzi. Kana chikwambo chavepo pakati motanga kuvengana, muchingogara muchingotukana, muchingoita zina nebasa, chinangwa chake ndechekuti ndakuudza kuti akauya kuzoba kuuraya pamwe chete nekuparadza. Anenge achida kungoparadza imba. Dzingani dzimba dzaparara muZimbabwe vanhu vachinenedzerana kuti aiwa ndezvakati nezvakati, vamwe vanonenedzera mafinances, vamwe vanonenedzera chihure. Asi iye mudhara chikwambo akangozvimirira ari achitokuseka kuti waifungidzira kuti unomutora achiita wako. Asi zviri kunzi izvo dambudziko iroro rinopera kana uchinge wauya kwagogo Zarura Masango, gogo Manzou. Regai tipfuurire mberi kutaura nawo. Tadzinzwa hurukuro kubva kune vazukuru vakabatsirwa
ndanga ndinatsovatarisa mumaziso mavo ndichitarisa kuti idrama here kana kuti ichokwadi, asi unoona kurevesa kwemunhu, unokuona achitaura kuti munhu uyu ari kutaura zvinhu zvaakasangana nazvo, uye kana tichibvunza mubvunzo munhu haakakame pazvinhu zvaakasangana nazvo. Vazukuru ava vachiuya ava makavaonawo sei imimi? Vachitanga kupinda mudare vazukuru ava ndakaona pane hundu. Mweyo kuti wanga wagara wadekara kuti ndava mumba mangu, ndagara pano ndo mukadzi wangu. Saka mozvati haisi nyore kunosvika uchiti munhu atovaka atoisa mudziyo yake usvika utibva pane basa hombe. Zvakambotora hazvo kanguva, asi ndinotenda kuti vakanditungamirira tikasvika ipo chaipo patefana kuti tisvike. Ndotenda ivo zvekare vazukuru ava havana kuda kudududza, vakaramba vakamira sechinhu changa chavashungurudza. Mapatya muchivaona vakadai, asi mhepo yaiti ikaenda uku youya uku, ikaenda uku youya uku. Saka zvinhu zvaivatambudza, kuvatambudza. Ndakanatsoona kuti vazukuru ava vari kudyika pfungwa kuti upenyu hwedu huchazovei, sei zvichiramba zvichidzokorodza patiri. Asi ndakaramba ndichivasimbisa, ndichivadzora, ndichivabatsira, ende vaiteerera. Ndikavaudza kuti muye pano na6 vaidzibata. Ndichiswera pamwe tiri kumasango uko tisina chatadya. Shuviro yaive kuti upenyu hwavo hunake sezvazvava, nekuti munhukadzi wega wega kuti uve nechiremerera hunge une musha wako. Ukava munhu asina musha, kunyangwe kamwana kakadai kanokudedza nezita rako. Ukaita mota nebusiness. Zviverengwe zviya. Musha chinhu chinokupa chimwe chiremerera, so chinokuisa pane imwe nzvimbo. Saka ndinokurudzira vazukuru vasina dzimba, tsvagai kuti chaita kuti ndisamisa imba chii. Nekuti hakuna munhu akasikirwa kunzi iwewo chavo matambudziko, iwewo chavo kushaya imba, iwewo chavo kutambudza, kwete. Munhu angazive sei naigogo mazarura masango kuti pandiri pane mhepo, izvi zviri kuitika izvi kaizvi hazizi pfungwa dzangu, karafu kandinako aka akazi kuda kusema kwandiri kuita munhu, chii chinenge chichiitika? Chinoitika ndechokudai, munhu haangazivi, asi vamwe vanoziva maererano nemakope. Hanzi chiprofita chikuru ihope dzako, chiprofita chikuru ihope. Nekuti inini unogona kuti uyachindudza kuti mbuya handitarisire hope dzandakarota dzakati, ndochikududzira kuti dzoda kunzwai. Saka vazhinji ndinoti dambudziko munhu anogona chitoriona kuhope handiti, asi kuti azova nanomududzirira kuti zvareva zvakati panogona kushayikwa. Asi unenge uchitoziviswa, vamwe wavo vanenge vachifira murima vasingazivi kuti izvi zviri kuitika pandiri. Zvikwambo izvi kungodawo kunakirwa nevakadzi here kana kuti zvinenge zvine mhiko? Chikwambo ukatonotonzi wapiwa mweya chikwambo zakuti urutosimudzira mwe munhu kutonoto, ndingati kazhinji chikwambo midzi inosanduka zvishoma nezvishoma kusvikira yazosvika pakuva chemunhu. Saka kana munhu atoiswa mweya wechikwambo, wafanana nekuti waiswa mugehena, uri mupenyu. Saka chikwambo vazhinji vanotonotora kuti vasimukire. Vamwe anotorombera kunyangwe ching'anga ichi, kunyangwe chiprofita, kuri kutsvaga masimba, chinhu chine masimba. Saka uyu akuitwa mukadzi iye achisimuka, uyu achiitwa mukadzi iye achisimuka. Ndo mashandiro anoita chikwambo. Zvinhu zvakangooma kuti upiwe murume usina kusarudza wega, zvinonetsa. Icho kwadi zvinonetsa. Ko munhu angazive sei kuti inini pane mhepo iri kunditambudza, nekuti pavanga vachitsanangura apa pambotaurwa nyaya yekuti ndakanga ndakutonakirwa nebonde nechikwambo. Munhu angakurumidze kuziva sei kuti hope idzi nyangwe dzisati dzadudzirwa
munhuwo zvake ari ngozvifambira ende ari kuenda kuchechi. Paari kuenda kuchechi papa munhu ane nharo. Makambenge muchimboendawo futi kuchechi kwachona ikoko mune kanharo kamaimboitawo nezvechivanhu zvacho izvo. Munhu iye ndiye atiri kuda kuti ngaabatsirwe ari kunze uko kuti agone kudzokeredza pfungwa dzake asashorese kushorawo kwamaitawo imimi asi nhasi maakubatsira vanhu. Ndinotaurisa nika aiwa kada ndizvozvo chaizvo. Unogona kusagona kuzvidudzirira wega, asi kana nchitaira pamunhu anorota akarara nechikwambo akanatsozvitarisisa ane kakusema kaanoita murume wake chaichai, unoshayiwa mafeelings newako chaichai nekuti unenge wapedzwa simba nechikwambo, mufaro wese waperera kuchikwambo. Saka kune uyuyu anenge akutonzwa kunge singachatomunakidzi, zvinenge singachatonakidzi zveshuwa. Saka chikwambo ukaunguri uchingorota mweya chikwambo ukanatsozvitarisisa panyama yako pakurarama kwedu unotozviona kuti pane something chisiri kufamba zvakanaka. Kana chinzwa kuti chikwambo tinofunga kuti chinhu chine nyanga chiriko kadende kanenge kakaita sei, asi munhu ari kurara achiita bonde nemunhu waanenge akatobatirira ari munhu wenyama chaiye anenge akaita sei, munhu angazozvipatsanura sei apo? Alright, kuzoti urare kana kuti urarwe anenge ava munhu chaiyo asi achishandisa mushonga, nekuti mudza ungarari munhu asviti. Iye anoshandisa simba remudzi kana chikwambo kana dende kana raakatorera ochirara iye munhu. Nokuti vamwe vanombotanga vachirota kana ranzvadzi yake chaichai kurati anenge achiviga fesi yake otsvaga munhu oisa uso hwake ipapo. Saka chikwambo ndingati chine pakasiyana siyana zvakati wandei. Kuna umwe anongotsvaga chikwambo chokuti chingova chinoshungurudza, kozoti umwe anotsvaga chikwambo chokuti avatiwe. Ndo kazhinji zvikwambo zvizhinji ndezvekuti aitwe mukadzi kana kuti aitwe murume, ndo zvizhinji. Nokuti chinonzi chikwambo chinhu chokuti umwe anogona kusvetwa ropa chichida ropa chete. Saka zvinouya nepakasiyana, zvinoenderana nenzira yashandisa munhu kuti apa tikona tikutaura kazhinji kachona takanangana nekuvanhukadzi. Kana kuvarumewo isusu zvikwambo zvinoparita sei? Zvinongoita sezvinoita vakadzi, kuti unochitorota uchiita bonde nemunhukadzi iwe uri murume. Ende murume anoshandiswa nechikwambo ane hasha dziri paari, ane kaukasha kanomubata. Ngati anenge atopfekwa zvokuti akatona munhukadzi padhuze naye anenge achitosemeswa, sezvambotaura nemuzukuru wangu. Munhu anosemesa, kusemesa chaiko zvokuti unonzwa hasha, tide munhu yasuduka. Ndo zvimwe chete zvaunoita tomboti uri murume, mukadzi wako chaichai auya unomuitira hasha, unzwa kuti handitodi. Munhu akadaro ari murume tapfurira enda kubatai murume. Alright, vazhinji vacho varume vanoitwa zvikwambo vanokurumidza kuneta panguva yebonde yai. Vamwe vacho havatoiti vana nekuti chikwambo chine uchenjeri. Tomboti murume chikamunetesa musana wake, mbeu yake haikwanisi kupusha kuti ikwanise kuumba mwana. Inoneteswa, haina simba. Kumunhukadzi chinonomedza mbeu yababa. Saka hapasina kuti pachasangana mbeu yababa neyamaika, yababa yatomedzwa, haichakwanisi kuti munhu aumbe mwana. Kuno kumunobatsira matwinzi chetere. Kuvarume varume ndobatsira, vese angone dambudziko chete ndobatsira. Asi kuti pari zvino zvangu ava ndo vandanga tivambuyawo vapupure mune Zimbabwe ichinzwa. Tinogona vamwe futi vanopupura here munguva inotevera kana vakabatsira? Vakawandisisa, vakawanda kwazvo, munovawana zvakanyanyisa. Ngatidzokere zvekare mumatare umu. Takurukura nyaya yedzimba kuti pari kuvakwa dzimba dzanga dzapunzika dzichizopedzisira dzavakika, vanhu vakutapira yanhapi-tapi, tanzwa kuti aiwa imba yangu yahuchi. Munhu angatange here kuti asati atanga imba yacho
vawanana vari 2 mukomana nemusikana havasida kusangana nematambudziko akasangana namatwinza vanogona kuuya kuzovhenekwa here kuti iwe murume wakadai iwe mukadzi wakadai uyu haiwa iwe right uyu anda kuchenurwa iwe murume ndiwo nedambudziko unetori neshavire chidzimai riri pauri rinoda kubviswa iwe mukadzi ndiwo kaiwa uyu akachena kana kuti mese mune mhepo izvezvi masanganiswa nemhepo hamuna kana rudo pamuri vanogona kuuya here vanhu vakadaro zvakanyanyisa pane vakatombouya wiki rapera iro anga ari hake ega musikana akuda kunoroorwa saka ati inini mbuya ndauya mukomana wangu ndomuda asi munoziva kune mhepo hanzi wakaipa anotoziva chakanaka choda kuita iwe usati watochironga saka aida bvumbatiro kuti pasapinda satani pakati asi hake dambudziko rake ranga riri diki yaingova nyaya yekuti aiswe ruchengetedzo nekuti vashoma vanopembera paitwa chakanaka vazhinji tinonzwa godo neshanje saka ndinotovakurudzira vasati vapinda muwanano kuti uyai utange wagadzirisa nekuti unogona ndozogadzirisa ndavamo zvigonetsa kana kuti ugotangihwa mazuvano vanhu vanotodawo dzimba vakazara vanotodawo dzimba vanotomhanya saka ukatanga wagadzirisa musha wako usati wapinda aiwa ndoti unenge wagadzira upenyu ndotenda ngatidzokere panyaya yamambotaura paya tichitanga chirongwa yekuti kune vanoita gumbomba gumbo panze muri kubatsira vanhu sei ipapo nyaya iyoyo yati wandei zvava kwese vakadziwo iye zvino vakubudawo asi varume ndo vari pamusoro inini kana uri mukadzi wauyo achida kugadzirwa imba yako ndakutaura chokwadi ini ndinosunga kana wanditisunga murume wangu ndinokugadzira ukusunga kuti akangoenda kunze chete anodzoka hakuna zvinonoitwa ikoko chinonoitika ikoko chichidzireka tisataenda kusunga kwandiri kureva kura kuti ndinobata nhengo yake kuti isambofa yakashanda haisimuki zvamuchose kune mwe mukadzi hazviiti chero ndikazorwa oiri dzese dzenenge ukadi hazviiti zvikasvisvinwa namarwe ikoko gogo yangu akadi kune vane maskills kao vari skillful ndakatomatrena wewayo kuti hakuna chandasunga inini ndovaudza machembere edzimba kuti aiwa timi varidzi vemadumba atambura muzukuru uyu momusiya here akadai kwete nekuti machembera kare akachemberera mudzimba dzavo sandoti zvamakaita zvezviye ngazviitikewo paneopi aiwa akunyepa ndinomusunga zvokuti vamwe vakatozouya pano timbuya ndatambura murume akumbira uregero kuti ndisunungurewo ndikata zvakwauri kuti umurega ainde kumwe here kana kuti ndorega sunungura zvino dambudziko navazukuru vanonzwira munhu tsitsi mangwana adzokera pai wodzoka futi aiwa saka ini ndine kurudziro yekuti vazukuru kana wanditiita chinhu handida nozodzoka nehweseri kuti hambuya sunungurai paya ndikasunungura uziva ndasunungura zvamuchose handichasungi futi kuvarumewo vanoda kugadzirwa vakadzi munhukadzi ndeari nyore kugadzira anongondiigira chipfeko chake chemukadzi chemukati nechipeneti chete totomugadzirwa kuti nyangwe vakataurira nhari muno kudai pavanoonana ngavawe ngavarovana kune chikomba ichocho nechikomba icho ngavawirirane uyaruku vakangoonana dwarara vese vanotokonana saka iwe unozobvunzawo kaumwe wako kuti koma vangabvepi anozvisiya chete ndotenda hangu ko ngatiti kune zvatinonzwa zvinotaura zvokunzi runyoka ndo runyoka rwenyu here kana kuti mune zvimwewo futi ndezvimwe chinonzi runyoka uyu muzukuru uyu aura pamwe baba vambobudawo vaendawo mushando vanovawanika vakanamirana zvinokwanisika futi kuno ndinozvikwanisa si izvozvo zvinokwanisika
Saka munongoti muzukuru kana achinge auya anosarudza zvaanoda munomuisira zvese apa pamberi apa kuti vonamirana here voda zvipi. Aiwa runyoka ndinoisa zvakanyanyisa, asi ndinoda munhu azvipira kuti itai. Handidi munhu anoti fambe okay. Kana ati itai ndinogadzira zveupenyu hwese, ndinoisa runyoka zvokuti zvinozonyadzisa kuti hama dzako hama dzoimwani kamaka saka vanoda runyoka sunungukai ndinogadzira. Runyoka runokurudzirwa kunzi auye ari 1 here kana kuti vanogona kuuya vari vese? Kana uchida kuroya munhu ngamudza ndoda kuroya. Toti kuroya here kana kuti uda kubata kuti chokwadi munhu akavimbika? Uzamatsanangura kuti muroya angayuzokudza mani ndoda kuroya. Vazhinji ukaona munhu asvika panyaya yekuti ndaisa runyoka ka kutonzwanana pane pasina, saka munhu anoya rega oti ndoda kuzvibatira. Umwe anoti ndoda kuzvibatira ndega, umwe anoti ndoda kuwanika vakadai, umwe anoti ndoda kuti varovane. Saka inini munhu zvaauya achitaura ndo zvandinoita. tiri kuenda tichinzwa. Ko kana inini ndauya kuno kumatasungwa kuti tigozonamirana, ndokwanisa here kuzoenda kufonera imwe ng'anga yangu imwe ndakambonoonawo yaindipa mushonga yemusana ndoti shamwari ndabatwa nemukadzi womunhu uya kuno unditakanure? Inini zvangu ndinobvisa ndega, ende kana wanditi uya kubvisa ndimborambi kwandinde ndazvisa ndinoenda ndonobvisa chete. Zvakanaka zviri nyore zvisingatombonitsi zvoti mese motoshamisa ta izvozvi zvaitwa izvi ndo zvatoita kuti zvidai ndinonobvisa. Ngataure imwe nyaya takanangana nevanhukadzi vane mazuva ekutevera. Vamwe vanoti mazuva acho anowandisa, vamwewo zvekare vagozoti pamwe amheno vakagadzirwa zvokuti aachamire. Vanhu vakadaro vanobatsirwa here kuno mumwe futi obva ati anorwara nejeko? Totaura nezvemunhukadzi, marwere nezvinhu zvaanosangana nazvo muupenyu hwake zvinomutambudza zvinomushayisa mufaro. Ukaona wakuti wakambotanga nemazuva 3 owedzera, zvinenge zvisiri zvokuti wawedzera nekuti pamwe ndo zvazvinoita kwete, pane patofamba imwe mhepo. Kazhinji ukaona waimbotevera mazuva ako 3 woona awedzera, pane patomira dambudziko rejeko. Ende rinetori jeko, majeko ane pakasiyana. Kune gonho kozoti jeko. Iri nonzi gonho iri rakashata, hautoiti mwana nekuti rinonosunga paunosangana nemurume paya, rinonosunga mbeu. Paunoenda kutoilet mbeu yonobuda, saka haukwanisi kuita mwana. Kozoti jeko iri rinongopiwa makwenzi womwa wodzokera pawaiva kare. Vanorwara nejeko kuno vanobatsirwa? Vanobatsirwa. Jeko ndo riri nyore kugadzira. Riri nyore, zvitombodi kuti nditange ndakumbirira kana kutongotora gwenzi uko nekupa munhu kuti enda unodai chete. Uyu muzukuru ari kutevera ane mazuva ari kunyanya anoitwa sei? Ndomuganhura madhesi iwayo ari kuwandisa, ndinomaganhura odzokera pake. Kurava ndine mushonga ndomwomupa onomwa, kana ndichimuti imwa mazuva ako 3 ndomuti imwa mazuva ako 3 chete. Kune vanhu vari kushaya vana uko, vane makore vari pamwe chete asi mbeu hadzizi kubatirana, vanoshandirwa here kuno kwagogozarura masango? Ichokwadi, vanonetsekana nembereko. Nditoni umwe ndakabatsira asiri munomu ari kusouth. Ndakangomuudza zvekuita, ndamudza tenga zvakati zvikati, ndokunitumira mupikicha wake ndiri kuno. Nobva ndari kumbirira, nobva ndaitawo zvandakanzi ndiite. Iye nobva ndamuudza kuti ndanzi ushandise uchidai. Ari kutouya akatenda Josoti mbuya handidi kutenda nemuromo, ndotenda makandibatsira ndabata mucheche wangu. Saka ndinokurudzire kuti iwo machembere edzimba aya ngaaramba achiita basa sekuita kwaari kuita kubva kumashure. Ndisamavhiringidzira weni, ndirambe ndakachenera pamatare kuti vazukuru vayambuke zviende kumberi.
Kune vamwe vanhu vari kunze uko mataura zvokuti makabatsira munhu ari kuSouth Africa, munoshanda sei nevanhu vanenge vari kunze kwenyika, nokuti kuna vamwe vazukuru vari kushaya kana mari dzekukwira bhazi kuti vadzoke kuno kunyika yeZimbabwe, munoshanda sei nevanhu vakadaro? Alright, vanhu vakadaro chekutanga anonditumira mupicture wake, onitumira mutupo wake, onitumira zita rake nesenemu yake, ndopinda mudare ndorikumbirira kuti munondibvumirawo here muzukuru uyu kuti ndimubatsira ari kwaari. Kana ndikaribvumirwa ndomuudza rekuita ari ikoko. Ini kana pane zvandiri kunzi ndite ndiri kuno, ndoita zvondoita ndiri kuno, toenda mberi nematare. Zvirati munobvumirwawo kutoitawo mavidhiyo call navo muchionanawo futi? Zvakanyanyisa, asi ndinenge ndinani ndibatira runhare. Ina hangu ndichitaura zvandiri kutaura ndichimuudza zvokuita chete. Tichitarisai mamwe matambudziko tichipedza chirongwa chinechi, ari kuuya vazukuru kuzobatsirwa atisina kutaura pahurukuro yedu yanhasi. Alright, mamwe matambudziko ari kuuya nevazukuru ndeyekudai. Kune umwe muzukuru wekuti akaenda pamushando anongodzikisirwa kuderedzerwa. Kuderedzerwa kazhinji kunounzwa nejambwa. Kune vane jambwa muno munyika. Rekuti kunyangwe wausingatozi atanga kuzwa nhasi, anogona kutongokuvenga usina chawamutadzira. Saka ndoti vanhu vakadaro ivavo huyai. Kwozoti imwe nyaya iri kunetsa yezvikwereti. Vazhinji vazukuru vari kuchema nedambudziko iroti tiri kukweretesa vanhu, asi kuti azokwanisa kuchindidzorera ponetsa panenge porema. Iwayo matambudziko ndinobatsira zvekare. Kwozoti varume vanonetsikana nemisana, ndinovabatsira. Kwozoti kune vanotambura nemakumbo, ndinopinda mudare ndonzwa kuti gumbo iri wakatsingwa here, rakabva papi kuti risvike pariri, ndinovabatsira zvekare. Kwozoti vanobirwa kunyanya, takawanda kana kushayikwa kusina kushayikwa kwemabasa every day vanhu vari kutaura ndabirwa. Zvinoitwa sei? Vanenge vabihwa tomboti kune kubihwa kuri paviri. Kuna anobihwa chipo, kuna anobihwa mudziyo. Saka kuna abihwa chipo unouya ndorikumbirira, ndonzwa kuti rofambiswa sei. Kuna abihwa midziyo, tomboti wabihwa munomu unonditsvairira marara emuno mabihwa imomo, asi handikwanisi kubatsira vabihwa pavane nguva. Saka ukakurumidza ndokuti tsvaira mabihwa imomo, wouya nezvinhu izvozvo kwandiri, ndoita rondoita, ndokuudza rekuita. Chinoitika kuna aba wacho? Zvinoenderana nekuti wo uri kuda zvipi, kuti ambotanga arangwa here ozouya uzvizivisa, kana kuti unongoda kuti hako auya adzorere, kana kuti unongoda kuti akuudze kuti aiwa ndini ndanga ndatura chakati. Kurangwa kwapa chii chinomboitika kumunhu? Ndogona kumwisa jambwa rekuti anogona kurohwa chaizvo zvaasiri kuona. Nekuti ukaona munhu anopindwa nezvivindi zvekuya kuzotora chausina kudikitirira, adikitira kuita chinhu chibenze. Saka anenge achimboda murango wokuti dikitira utewo zvako, usadiridza upenyu hwako nemisodzi yevamwe, ita chako. Saka vanoba zvavo tine urombo. Tine urombo. Mataura nyaya yekuti pamwe zvabiwa zviri mumbandiri, umwe munhu abirwa zviri mumotikari, kana kuti abirwa foni iri muhomwe nemari iri muhomwe, vakadaro vanobatsirwa sei nekuti hapana chekutsvaira? Kana tomboti wabirwa motikari, haumboshayi chidiki chemumota chaunongodai uya nacho. Kana muri muhomwe unongotora kana kashinda kemuhomwe imomo uya nako. Kana riri bhegi unongotsvaga chidiki chemubhegi imomo chaunouya nacho chete. Mamwe pane zvimwe tichivhara chirongwa nhasi uno, muchibva mataura kuti munobatika panhamba dzipi uye vazukuru vanofamba sei kuti vauye kumatare enyu? Alright, rimwe dambudziko nderekudai. Kune vazukuru vanochema chiti mbuya, zvinhu zvangu kubva kumashure uko zvaifamba, asi pari zvino ndadona.
unouya ndotsvagurudza chaita kuti udonhe pane akuitira ushinwa here, pane akunzwira godo here akakugadzira, kana pane akugadzira pane akuitira ushinwa, tobatsirana tichibva ipapo. Kochiti vanoda kundibata vanondibata panhamba dzinoti 077 88 54 99 4 ndotenda 077 88 54 99 4. Hadzinetse dzine madhabhuru idzo. Aiwa ndigogo NZOU. Hanzizvo nevasikana vanonzivo Zarura Masango. Tinotenda zvikuru kwazvo namba madzinzwa. Chatakungotarisana chekuti aiwa regai kuuya nekwatiri isusu hatirape muchitivhunza ndovaona sei. Imimi kungorova nhamba dziri parunhare idzodzo motaura navo, hakuna chamunoda kutaura nesu kunoku, hamubude paTV tisina kuwirirana kuti mubude. Imimi vese vane dambudziko ravasangana naro pane zvataurwa kana pane zvasara pane zvavataura tichataura mune zvimwe zvirongwa, asi iwe kana une zviri kukunetsa muupenyu hwako zvaunotongoona kuti zvakatsaudzira, imbovatanga wavafonera mombotaura navo. Ivo ndo vanozokuudza kuti izvozvo zvauri kusangana nazvo ndinokwanisa kuzvigadzira here mukati meupenyu hwako kuti zvitambanuke kana kuti udzikinurwe kana kuti utange kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka. Changosara nechekuti ndioneke. Ini ndonzi simbi yebasa mukoma Sly, ndakamirirawo Robert Banda ari pakamera. Ndinoti chisarai. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.